이거 시작하네. 야, 내는 이라고 살아. 이, 오빠 시란. 로이타 만나기. 무리 야가라 시카, 이거 조레레스고. 이거 필라 방어쉐이티. 아이고, 너 조레라 방어쉐이티. Mushure mukunge tatadza kuwirirana kuchikoro kukreshi uko na maiva na avarapa vandakakwirirana naye pamunyaya dzinyaya dzefisi takauya kuno kuvakuru venyu tasvika muno ndinoticha pakreshi yekunze yecommunity vakauya muno vauya muno vakabvunzwa mbunzi nevavakuru vakati sezvo makanga musirime maibhadhara mari yefisi iye aibhadhara nemurume wenyu achipa vamwe medhemu andinoshanda naye madii kudana murume wenyu auye atsanangure nyaya idzi nokuti ndivatinokwanisa kujekeserana naye sezvo imimi musirime maipiwa fisi ava vakaramba vakati murume wavo ane basa nezvaari kuita akwanise kuita izvozvo chavakakwanisa kuita vakabva vasumuka ipapo ndokubva vasvikanda pasi vakatanga kurova pasi vakati idyai zvenyu mari iyoyo vasumuka kubva pasi vakabva vanongedzera medhemu andinoshanda nawo zvakanzi medhemu vatema tema ndivo vakadya mari vachinyima mumwe wavo wavainayo uyu vachitaura munhu ndipo padaiona zvikanzi aiwa imimi danai murume wenyu auye atsanangure nyaya idzi takabva tatukanzi nyaya yapera takabva tabuda padhoo apa vachitaura zvikanzi muri mbavha mbiri yenyu takainzwa kukreshi yekuita seyekuti munobira vanhu munoba stereki kukreshi kumurichi muri mbavha ndabva ndavadaira ndikati kana tiri mbavha ingowani manzi danai murume wenyu auye atsanangure kwaizvozvo kuti munoti mune vanhu medhemo vatema-tema aha ingwani zita ravo munorizira vanhu madii kuti amai vhiki vakadya mari kwaiko kuzotaura rimwe mune vanhu mune vakuru kuti ava vakadya mari hamusi mava kutipesanisa here zvikanzi mune mbiri yekuba mbiri yenyu yakatozara kumaraini kwesoko taifamba takunobuda giridhini vakafamba chinhambo kunge kubva panapa nekutibuda panze apa ndopa vakadeedzera kuti mazimata akakura nekurara nevarume vevanhu mahure mamedhemu ekukreshi uku muri mahure mune mbiri yekupedza nyota varume vese vari mutaundishipumu ndabva ndati ehe kandiri hure ndinozvigezera imimi mune tsvina vamwene vavo vakanga vari parutivi ndobva vanzi nemumwe wangu inzwai zvaakudeedzerwa nemumwe wenyu zvikanzi heka imimi ndimi munogeza muchivatorera chi varume vavo nofunga vakaramba vachifamba vamwene havana kuenda kwavaienda ivo vakanga vaakudzoka vachibva nepavanogara nevanyachuru vachituka varume vese vakanga vari pabhapo vakamira ini ndokuenda ndichiramba ndichifamba newandaifamba nachinditi famba zvidzori famba zvidzori takasvika pamusika pakanga pane vanhu vakanga varipo takutsanangura chi kuti zvafamba sevabereki vatakanga tinavo nofunga vakaramba vachishedzera mashoko iwayo ehuhure vachiramba vachishedzera takasvikira pakubva pamusika paye kudzemari kuti tidzokere kuchikoro vakazobatwa namai vekumaraini kwavo vane mwana atonodza pachikoro pedu ndovakati ingamuri vanhu vakuru ndovakazovabvisa pane vanhu vachitamba vachishedzera mashoko iwayo ehuhure ehumbavha dzokera kwamuri ndida kuti mungopindura tomuri kana kwete vakazvita here titsanangurire kuti kuve mazivi anoita kuti vanhu vakaiini ndakabva kuma chiu ya kuchikoro ndiya kugraduation yevana asika kugraduation yevana medhemu vamwe vanoshanda namedhemu a vanhu vamedhemu vevana vamwe vakandidaia vakati maibheri indau yakunoko saka vangu vachipakura vari kumberi ndokubva ndaenda kumberi kuya saka panguva itakanga takaendesa mapuresi evana kuti vana vapiwe chikafu ndobva vanditi maibheri inda vana venya vana havasi kugraduata tikati nemhaka yei kubva vanditi nenhaya yokuti hamuna kubvisa mari ndikati ingavani ndakabvisa $20 zekuti ndine vana tu medhemu akanditi mari takaiona yakauya asi mari iyoyo nenhaya yokuti mune chikwereti takatora mari iyoyo ndokubva taisa kuschool fees nekuti mune chikwereti
ndakati ndine chikwereti chipi zvikanzi mune chikwereti hamuna kupedza kubvisa school fees saka tikaona kuti havana vakagraduate mi mune chikwereti saka tikatatura mari yatibhadharisa school fees panguva iyoyo medhema vakabva vabvunza ava vandinavo nhasa vakabva vabvunza vakati chikafu ichi tiri kushota maplates anondapi maunza maplates here ndikati ubva vasvika ndinotarakidzeindo mandavaratidza maplates andibva vabvisa chikafu chiya ndibva varongedza maplates ndobva vagadzika apa panguva iyo ndobva ndati mama ndobva ndati madhem zvisinei orit saka regai tiye ndazvibira here kuti vana vagraduate ndozokupai mari vakati ai vana ava zvitu titikupe masetifiketi nokuti mima munobvisa mari ndobva ndadzoka kwanga kuna vamwene vangu ndobva ndati mama vana vanzi ava mari haina kuuya saka zvinonita zvekutaura handei vamwene vangu vakabva vati ndoda kunzwisisa kuti zvakafamba sei ndakabva ndati aiwa mamande vamwene vangu vakabva vaenda kumberi kuna mamedhemu bva vasvika mubva vanobvunza ndatobuda mukresh muya ndobva ndati vana vangu handei ndokubva ndatobuda mama ndobva vakazouya ndobva vati zvisinei handei ndikati mama ini hazvichabviri kuti nzoreku chiregei ndiende mukati umu mune vakuru vavo ndinonzwa kuti zvinofamba sei vanopawo marisiti here kana kuti ndokubva ndasvika muno sokuti muno mhasa ndambomupinda sokuti handina mwana mukuru ari muno ndakaonawo tichava ndakaona ndobva ndavataurira nyaya ndobva ndabvunza kuti vabatsirwana handisvikanzi hedmaster havapo asi vanoteedzera hedmaster pamuto vamungaona ndisingavazivi zvavo ndokubva vazofonera mamedhemu bva auya ndobva tagara pasi tichitaura vana medhemu vakataura kuti mai ava vana kubvisa mari vakabvisa $10 asi nini pamwana umwe vakabvisa $10 asi nini ndaiziva kuti vana vese takanga takabvisira mari temu yokutanga iyoyo yavainzi vakabvisa $10 ndaiziva kuti takanga tabvisa $30 pakutanga sokuti vana medhemu vaiti vana munotenderwa kunzi yamawana muchiunza yamawana muchiunza saka inisa vanhu munhu anemwana vana 2 ndakatanga kubvisa $30 tati gare gare vana vabva vadzingwa murume wangu ndobva ayevesa $10 kuchikoro ndobva tati gare gare vana vayamba vazodzingwa saka tandoda kushaya mari ndobva ndatirege vana vagare pamwe sokuti vana vadiki vangazobatwa murodi kwavanouya kwachokuru vana vakagara kuma ndobva tavhura imwe temu inova temu ine yavharwa musi wokuvhura ndakaendesa $50 ndaendesa $50 kudero kuchikoro kwakasara kune chikwereti $10 vana ndobva vadzidza ndobva vana vazodzingwa ndobva murume wangu ndobva atora $10 infact ana kutanga kuendesa akatanga kufonera ana medhemu ani ndaiva namedhemu ndaona vana vadzoka hanzii ingawani vana vangu havana ndofunga nyayaira kune tinzwe ndinokubva kwamakaita pano pamakataudzana pamakutidzosera kumashure kuvisa kuimari takuziva kuti pamakabva pano mabvamukutauranani mabva mukutaura nestafu yepano makuenda ndopatirikuda isu kuti makazorurana sei tabuda muno tipedza kutaura namateachers kana tegai nditangiri pakutipavandakazvidonhedzera pasi pavanoti ndakazvidonhedzera pasi handina kuzvidonhedzera pasi papa tinopokana napo ivo vakati amaimi munonyepa stereki kuti makaunza mari ndikati kwete sokuti maticha waitu handizivi kwaanogara kana masita avo ndotovazivira kuchikoro kwevana vangu saka ndaida kuzama kuvapatsanura vari kuti makanzi ava vatema tema ndikati ava vedhemu vatema avo ndovandakapa mari ende ndovandopa maschool fees evana vangu sokuti inii ndine purobhlemu yemusana saka kuti ndifambe kubva kuva kwangu uko kusvika kuno kuchikoro ndoita zvekuvavarira saka medhemu ivavaya ndovandopa mari dzevana vangu medhemu vaya vakabva vati iveyo ndoda kutipesanisa ndikati kwete handina kuziva kuti mbamwe mari dzenyu munoshiya namuri vaviri ndikati munofambisa sei asi medhemu ava ndo vandaipa mari saka medhemu vaya vakabva vati ava medhemu vakabva vati iveyo uri kutaura kuti ava medhemu vatema unoda kutipesanisa here ndikati kwete kana kuri kunzi medhemu mari haina kufamba zvakanaka pamwe vandaipa ndo vanenge vasina kufambisa mari zvakanaka ndo zvandakaita nyaya yakatadza kutongeka muno ava vachingoti hauna kubvisa mari ndobva tazosvika mamedhemu vati murume wenyu ngaauye nokuti ava medhemu vakanga vati kana imi muchida kuti mari tichinzi hadzina kukwana murume wenyu ndiye akadya mari ndobva tanzi tichiendai kumba takuenda kumba tasvika patepa medhemu ava vakandibvunza kuti vakanditi iwe unoendera chipi chechi kekutanga
Kecik tu akan ditunai raji kecik. Depan naga pintu ada ganti. Iko kecik. Kuno kuno manon si kenda ye. Dekan aku tidak nak tunai manon si tidak ada udung kamu. Tidak ada pun dah kecik. Tadi fami fami futu aku bawa ganti. Jangan orang macam apa kan? Masih bilang kita mau wakon orang bawa istisi. Tiada mari mana mak aku istisi na. Ucap mama nak buat si. Vanya tuh kau nunggu ibu yang dapat di kan ada sampah di kopi. Jauh sebab kan tidak ada ini. Pangkuan yang dapat dapat di. Jisne meeting. Tora je nyuka nama picture sacho mama kwa watu la shukrani sana kana kutokwa tora. Dikatika nama picture sacho mama kwa watu la shukrani kana mama paper sacho. Tora je nyu misika nama pamoja ya shina problem. Tafama tashika kwa gate. Waka nuda wakati. Icho chizambi na kasi kwa zambi rangi wewe. Une shina, uno nuwa. Papa wa shikra basi mbe tu. Au gezi. Tora shu wakune sa shu wakuta au gezi, uno nuwa. Une shina. Ini tak apa pun lah, bapa anjing. Tidak punya rara. Tetapi di nonu ada nesina. Asal aku sahaja ini memang nonu bila madi ini nonu. Terus anda kau baca. Jauh pada kau mak tahu zaman. Ibu bapa aku asalnya ibu kuis. Ini tak apa nak kena nerut di nonu. Ini wujud aku bapa ini nonti rancu lah. Jauh pada kau mak tahu zaman. Sekarang mana aku bapa kau baca. Kau nonti sama kuma orang kau cuci gaya gaya sama kuis. Jauh pada kau sihka. Kumsika, pasca nama mana mesti mangga aku cawra, macam cawra naya kumsika, kau cima ya mana kebajara, mana zombie, mana cerita si, amoi nama tu, lalu dapat cawra kau cima, kau memang kau cima rora wangku, anu nuwa, iya kau bawa mesin kau, kau asli orang ni mungkin kau bawa mesin kau, mahu muda orang nasib kumsika pada malu, anu nuwa cium, ingat ni ada gadis form kau cuma antik antik cina, sekarang ini dapat nak bawa kau, pada nak ambil nak ambil dalam rumah, dapat ada. Mila babo, dekat mam, anje, dapat kita rumah kita uzan, ipa, so kita tidak kawat sih buri, anje nak bukan anak so, anje sese. Okay, amai, semuta orang tu, semua pembelian ini semuta orang, semua orang ini kan, punya pang pang pun dah untuk membuat jari nuti, mesum ipa pun. Ini dia pembelian ini semuta orang, semua orang. Asku tu mana dibawa ke titik kurkur ini kamu kurkur asal. Ayo, maafin dah nama. Oh, jumlah mahu dah kita orang nama. Oh, adik tu. Sekarang ni pangkat ni kita mahu jadi. Iba pangkat ni pada awak punya sana kau masuk office. Wakas tu medium, tengah tina aku. Wakas dah tu orang medium. Ini cukur anak istirahat orang mandi asyik. Wakas soalnya tu macam cukur. Wakas lu cukur esok. Wakas awak asyik tu esok dia kutin zani soal nak buat tu. Ina nak kata bukara panze. Panze tu anak sembia. Kuya aku kaji mami, kata sudah sudah izban di kata, tinggal sih dulu orang kuliah dah, cukup ada waktu amai ane ni, wow, pas guru ni baru graduate esok, ni kah mana kuya, nak aku kah dapat beli sudah, di sana tunggu sih kata kau sekolah, pas tiri punya sekolah suanana, aku tahu kan, asli mende, makan gawari munui, tangga tak ngati nai, asal tak ada nama cikgu, orang si munui phone ni, ribu aku yang gue, ais kita suka nak kangga kata dia pasal jari, ini dina kata dina phone. Asa awak baca cerita nama medium atima, mami, awak itu medium atima. Papa cakap masuk ke medium atima, adi ini jadi apa kan? Nua, eh, awak cakap di medium, jauh tuai dekau zaku pasal nando food. Ini dah nak aku garan, aku asal aku di medium. Mana, mana di medium minggu kita buat. Awak nak buat ada orang masuk. Medium agiru kuat. Asal baca cerita medium atima, di sini. Di sini sok taro kuat. Kugumira awi ini so, ni mau jadi mana? Ni mau. Bukan. I'm sorry, sangat senang. Kugula baca mesti tanya dulu. Kau tahu di kapasnya? Kau naik juga, kau di kapasnya? Kau tahu apa yang kunci? Tanya kau cuka nama kau itu, kau tahu orang masih ni. Pakutukan, kalau bapa kata nula nak. Ayah, jangan. Pakutukan. Kau yang kuno, kalau kau yang kuno, kau ni staff yang pan, kau ni berapa? Pamsulai sangat. Aku pun terus pamsulai terus. Friday, so nak November. Tanggal ni function ni, Christmas party ada mana? ECD Center ini cuma township. Jadi tak mupeza, tanggal tu mewah mana? Nema kuru bebe pano manuwa TIC amai chukuru wana amai murwira kundi mungudi wakunu ninyaye wanaleji manuti Beatrice na Belinda mungu batawea tiri baleri takashika batu klasi 7B bambira
Ngoko baba tishedza vakatipa zvigaro kuti vakagara mumwapa mumwapa. Amai tsvanu nemurora wavo varipo. Ngoko baba tichakushedza ivarairidzi. Vabereki vevana venyava munovaziva ndokuti homu tinovaziva zvikanzi vane nyaya yavo yavaya vari kutsanangura vari kuti matadza kuirana kusenda kwenyu nekuda kwemari. Saka taakuti vatsananguri zvakaitika ndokubva vapiwa mukana. Vakatanga kupiwa mukana ndaamweni, amweni vakati aiwa ndanda zvandiri kuziva ndokubva vapira muroora. Muroora ndokuti pamusoro uyu ndokutsananguri. Achiti inini ndakanobhadhara mari kukireshi uku inokwana kuita $50. Ndabhadhara mari inokwana kuita $50. Ndakazobhadhara imwe $10. Ndikazobhadhara $20. Ndikazobhadhara imwe futi $30. Varairidza vanhu vokuti kuchikoro kunomboita mari. Zvikanzi kunoita $25. Kunoti pavana 2 kunoda $50. Zvikanzi kuti tsanangurirei kuti zvinofamba sei kuti mani kuti mari yamakutaura yakuraudzira kudarika $100. Saka vana venyu vakazobhadhara mari inoraudzira kusvika ipapo sei. Zvikanzi ndaiyeni chikwereti chetemu yakapera. Zvikanzi hongu tiri kuzvinzwisisa. Ndikazobhadhara $50 yetemu ino kureva kuti pandakazenge ndakubhadhara imwe ndaikavha chikwereti chakaita se chakasara. Makabhadhara chikapera hongu chakapera. Saka mhosva nhau yazouya papapo zvikanzi nhau yazouya pakuti taenda kupati. Taenda kupati tazodzingwa nematishatinzi hatina kubhadhara. Panova patakapedzisira isusu kubhadhara $20 yaiva yepati. Ndokunzi asi pandiri kuona pamukutsanangura nyaya pari kubuda mari ichienderana neschool fees. Ko imwe yamuri kuzotaura 30. Zvikanzi amede matema tema. Ndo vakapiwa $30 nemurume wangu vakabira mumwe wavo. Zvikanzi $30 ichivai kana makabhadhara imwe $80 ichireva kuti yakakavha chikwereti chetemu yakapera ikakavha school fees yetemu ino. Saka iyi $30 yakazenge yava yei. Saka isusu zvataakuita pano. Imimi mata hamusiri makabhadhara mari makapa medhema vatematema vakutsanangura $30 vakapiwa nemurume wenyu zvikanzi hongu zvikanzi murume wenyu ndiye wataakuda pano titaure naye atsananguraizvi nhau ino kuti isusu pane inini nhau chaipo hatisi kupaona tiri kuona kuti imimi makangasa pakuschool fees yenyu hongu makapedza asi mari inova yechrismas party ndoya musina kubhadhara ndo saka mapongana nevarairidzi zvikanzi aini murume wangu ahuye pano ndokubva vapfugama kuti gada ndokubva vapfunda tsiva vakati inini mari yangu yavakadya havadyire mahara vachazviona vaticha iwaya mwana ndina murume wangu anoya pano ane basa raanoita rakakosha hangaite zvinhu zvakakosa kudaro achichema musodzi akapfunda tsiya avarairidzi ndokubva vasimuka hama yechikoro ndovakamubata ndokumusimudza vakati aiwa mwanangu haudaro zvinoreva hakuna zvinhu zvamwari zvinotaurwa zvichidaro isusu tati toda kuyananisa saka iwe wofonera murume wako ouya totaura naye kana kuti koita rimwe zuva rekuti ndiye achauya nevarairidzi togara navo pasi sezvo wati iwe hausiriwo waipa ticha avachi mari une nhau yako yokutsanangura kunoti pane imwe nhawa toya toyananisa nyaya iyi ndokubva atanga kutaura achipopota ava ndokubva vaakuseka mai chikorwa namai mugwira vaakuitani ah munhu wokumasvingo kumusha kwako kau ndokubva vamubvunza ame nokuti akadai rera vakamuti unobva naiwe unobva kumasvingo kupi vaakukanuka nemashoko aita se aitaura hatina kunzwa zvavakadairana asi chananzoti chekuti aitaura chete mashoko aitaura nguva yatina kuita se hatina kumabata nokuti akazenge taakunzi nevava tisia mai mugwira asi kana uye munoshanda nevanhu vakasiyana-siyana unhu wevanhu wakaita sei wakasiyana-siyana saka imimi zvomuita farai muromo wenyu mashanda nevanhu vakawanda nhawi dzadzisi dzekuita sei dzekutanga imimi chinyarara isiyai zvenyu ataure kupedza chishungu dzake ndokubva abuda zveshuwa akadai achitaura ari pamberi isu ndokubva tatisarei kumashure zvishoma naamweni vacho paiti ivo vari pamberi medhemu avachiteera ini naamweni vacho tiri mumashure ndokubva vati amedhemu chiregai kunetsekana zvenyu nenyaya iyi yatopera vana avakudza kumasvingo kumusha kwomuroora wavo zvatopera hatinaini nhau yachoita se yatichataura zvatopera uye ari kutaura chete ari kuenda ava medhemu ndopa vakati asi zvakanaka here kuti munhu anotupa mumwe munhu kuti mutema-tema iye mutsvuku here amwena zvo ndopa vakati mutema ndiani ndokubva ndavati kwemakubatikana nekuti muri vatema asi pataurwa paikunzi vatema-tema maramba makanyarira kaima muna kutsiura muroora munoziva amai uri munhu mukuru tikazosangana mangwana ngatirambei tichiyanana tichitana mamuka sei maswera sei zvikanzi hamwanangu handitadzi kukumhuresa nekuti handina chandatadzirana nani newe zvakanakanaka tiri kuseka tichibuda tanosvika pagrida pekuti tiri kubuda kubva mumupuraimari apa pane shopu yepagood hope apa pane mbawa nitime apa ndo pakatangira muroora ipo paya achingobuda pagedhi zvikanzi brati shit mbavha makajaira kubira vanhu chiregai ndikuudzei manje idzo mhata dzenyu dzakakura nekuba mbavha dzevanhu makajaira saka mabiya anguyu anga ndakaona kuti akagumbuka
nubwa na mtu zureleza nubwa na mbacha. Kutasaya ndi kune uki, kune uya kutawuru. Angwe ni mruora wa chitawuraba, na kuenda kune mruora wabu, kana kutumutsura, kutiba mtu mruora, mashokwa yaka, ipaba ni wakasimuka baka mingira, vanguari pabudo, vanguari pambawa, anitaimu vanguari kumusika. Vanoshie zira kutinasima mede maapedziru. Munoti munotaura kai mdairai. Vanotaura zvava vanodaiyari kutuka cheta akafamba akanosvika kwaanyachuru kuyachitaura ndopa akati ah maure makajaira kuponesa township yese wese muruma atano ngouya pana muruma asinga kuzivei mabiyangu ndokuba akira ndokuba ati ah iko kuura kwacho kugeza apana munasi anoura asinga gezi kushamba amweni wacho ndobva daira achiseka asinda kunoti akabatikana kuda kuenda ndaingomubata chipsi. Kutasaita se asaenda anonacho ndopo vakati ah munotodana nekushamba kuti mutore vana vedu muchivatorera varume vavo uyu ndokuba akudaira nafuna anonacho ndopo ndamudzora taifamba ndopatika nosvika pamusika ndokusvika pamusika zvikanzi vakadzi pamusika vamira tangati pamba nevabereki vatangati na Christmas party vamira paipai vamira vakuti kona imame demu ingatabva mune zvakanaka wani chifara zvakanaka nakakoma akudzoka makatungana uko zvaita seiko. Ndokuba takubatsana ngurota vabereki vanga vari muno vai vatatadza kuwirirana navo nekuda kwemari ngonya yakwayasita se kwayazosvika amunacho vakati pindei muchigayo mamukumba choto ndobva vadzoka zvikanzi makamirira ipapo chicha muri kutsanangura pamusika munotsanangura chicha munotsanangura pamusika tikati oh amai zvadzimba nekuti tiri kutaura nevanhu vepamusika pamusika tiri kutaura nevabereki venyu imimi madzimbo kuti tiri kutsanangura nawo yaitika asi muroora wenyu ari kutukirira mutownship hamusi kumbomutsura asi magona kuteera isusu kuzobvunza kuti takutsanangura sei pamusika. Ndokubva ndozva ndinoziva ndokubva tafamba tichienda kupi kuchikoro. Handi mari chete inobhadhara kuchikoro kwedu. Kunobhadharwa nechibage, kunobhadharwa neupfu, kunobhadharwa neuku, kunobhadharwa nemuriwo. Kuna badhara ni mubereki zvano kwanisa kuti kuwana nokuti chibereki kreshi yekunzo tingangoti inoshanda nevanhu vanenge vari underprivileged vasingakwanise vamwe kuuya kuno kuchikoro kuti achibhadhara mari dzakaita se dzakakwana. Tine bhuku redu ratinonyora kuti nhasi munhu akauya totaurana kuti tabhadhara chi zvakati tichimirirana. Ah madam, inini handina $25 yakakwana asi ndinokwanisa kuti ndokupewa mabhegedhi maviri angu echibage tinotambira. Madam, school fees imari $25 ndine mari ndine $5 yekuti mwana ambo yakuchikoro. Saka tikaona kuti patinhasi tanyora $2 yauya nemubereki hazvibude mangwana tanyora $5 yauya nemubereki hazvibude vabereki vazhinji vanokundikana kuya vakabata mari yakakwana. Saka tinoti tinonyorerana pasi tonyora mubhuku. Inini ndiiparaaitorebasaibasandikuenibasa kana ndaunza kana kuti mwana wangu akaunza chiva pake ndipai hamuzonga zvezimovhera kuti mari iri yakwana kuti nenditengeso zvii hamuzwi marisitsi here? Aiwa tisupa marisitsi ndingade kubhadaira ipapo ndikumatakana kuti titatamuse marisitsi tinge takutaura nyaya nyaya yedu iri panyaya yekutukana kwakaitwa ndopanini nauyera apa yekutukana kuti amai ava vakatuka ava ndofunga manzwa mese mahutinesi mahutinesi apa handina kugunaapotsa pane zvataurwa ndavava vapira nyaya iyi vese vauya vakataura nemu nemu kunyange nemunonyadzisinga musingafanirwa kupindwa ndofunga mese vavanzwa vachitaura nokuti nhau zvairi nhau yemarisitsi ndokubhadharwa kunoitwa kuchikoro kana zvingave zvipi zvinoda kugadziriswa zvine varidzi vazva zvinofanira kunge vachigadzirisa hatiti vataura ndo vakati chiitai kuti murume wenyacho uya pano tigadzirisa hati ndizvo ndo pakapedziserwa zvino isi tinopapindiri haisi nhau yedu hatiti vanhu ava vataura nevanhu vanofanira kuvagadzirisa nenyaya dzemari kubhadhara endiso zvino vazobva muno ndoba nemhosva yekutukana yatiri kutsvaga iyi chazotukanira navanhu chii hati ndoba nenya zvine isika nokutotsvaga kuti risiti kana kuti makadai so tiri kutsvaga nhau dzipi hasi dzedu izvi nokuti isusu tinofanira kufamba nenhau yauya mudare nhau yauya mudare ndeyekuti wakanditi ndiri hure wakanditaurira zvakati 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 pataudhiti ndo zvatida kubata chokwadi kuti here ndizvo ndo saka tatedza mawitinesi maviri auya amai ava vatsanangura kuti zvechokwadi ndakanzi inini madhamu watema tema ndizvo
amaya wa vatsana kuda zvakare vakati iva vakagwadama pachikoro pasa kugwadama kwataura kwanavo vese ava vataura kuti vakazviroera pasi ava vataurawo zvakare zvimwe chete hati ndizvo right vabva muno vaenda kunze ndokwatiri kubvunza kuti here makazotuka ava vaya varamba vati hatina zvatakatukativaramba zvino isusu tine mawitinesi maviri atashedza mumwe anotengesawo zvake zvaanotengesa akanzwa zvichitaurwa anga ari pa hati murikuona regai ndikutaurirei kunoitika zvinhu izvi zvisitinge tisiko inhau dzine vamudai saka isusu tinotaura maererano nezvinhu zvinenge zvabva muromo ino ndosaka tichiti mawitinesi mawitinesi maviri aya ari vaviri tanga tichida kutedzera kuti here vanotaura zvinhu zvakadi zvakasiyana here but tiri kuona kuti mafamba nemawitinesa ndo mumwe chete mafamba naamaya asi ava vari kuramba kuti ina handina kuti huri handina kuti zvakati amwene ndosaka muri kunzwa kuti vakashevedzwawo zvakare kuti vauye kudaro mazwi akazenge vaakuitawo vachitaura vachireera muroora wavo hati ndizvo isusu tiri vanhu vatema tese tiri vanhu vatema muno murungu muno tese tiri vanhu vatema handise utema tema hwaonekwa uyu utema hwakaita sei tinofanira kutaurirana mazwi akanaka hati ndizvo mukutaura tese tiri vanhu vatema saka ii kana muchitaura kuti avatema tema kureva kuti naamwene wenyu kana ukakutadzira uno munhu wataura kuti amwene wangu vaive vatema munozvida mazwi akadaro akaipa hatiade kutaura mazwi akara tiri ipapo chete mazobuda kudza amai zviri kutaurwa nevaviri amu kuzviramba hati ndizvo kuti hamuna kuzvitaura chinhu chinokudefenda ipapa kuti hamuna kuzvitaura chii amai ndii makatadziro here nevanhu mapadze kwegedhi vakakutadzira here ndiri kubvunza mubvunzo kuti vakakutadzirei here zvakakugumburei mirai havana kugumburaika right ndo zvatiri kutaura vakagumburaika here vakagumburaika inini hati ndizvo danho ramakatora seine yechigumbu chete danho ramakatora andisi kuti ngatitendera kutaurei taura tichabuda panze pegedhe tichingoti kudai pagiriti pamede makanditi imamai munosunge chii chizambia chi munonhuhwa kugesi kubva svivira pasi ini ndepandakabatikana handiri kunyepa ndikati mede munoti tindinonhuhwa chirudzii imi venyu madii munonhuhwirira ndopandakagumbuka ipapo titapedza kudero mamede makaramba achifamba nekuseri kwemota yapagiriti achienda ini ndopandakatora rodhi yekuenda kuba kwangu mede makati unosaa kuti ndinadia kutsikatsika ipapo ndikati ini ungatitsikatsika ndinongokuendera ipolisi ndobva ndatokuona ndichienda kurodhi yekuba kwangu zvekuti tizi ndakati hure handizivi kwaanogara medema handizivi kuti ndoazira muklasi yevana vangu kutotonanzi medemani ndakatoonawo patsamba kutara zita ravo handimboziva kuti vanogara kupi zoupenyu hwavo kuti vane murume here havana here zvakamira sei ndongovazira muklasi yevana vangu chete right ndosaka ndiri kuti medema vakagumburai kama saka danho ramakazotore dhiripiri kurwadziwa zvaungaitwa nana ini ndakamonotaurira murume wangu kuti ndozvaitika murume wangu akati zvokutaura zvinonetsa gara saka ini ndakatozoshamisika undakuona samanizituya chitaura kuti wanzi wanditi ndiri hure ndikati chiregai ndingove ndiende sokuti ndadaidzwa navakuru asi zvekuti ndakataura shoko iroro right amai vataura ava munovaziva here avataura vachiti ndinotengesa pasi romusaro handivazivi saka mungave chii chamungati nemi mungave muri vanhu munogona vemakavengana nekuti vangataura zvinhu zvavasina kuzva ivo havakuzivei vauya kuzopopura chokwadi chavo kana pamwe vemurugono kuti aiwa vakare vauya ava ndakamutadzirana navo zvakati hatiti kuitira pamwe dare rinoona kuti ava vari kuti zvamuwana nhasi rigada mune zvinhu zvamakamboitirana naamai vanotengesa pasi pemusama vauya inini madhavauya nhasi adatovaonawo nhasi
pamusau papa pani wagume tu akakala di pumsi wacho lai panu panu wezi wezi wapepe nevan wali mdududu ya tu akakala di pakama pasamu mkazi pamusau msio pakama pasamu mkazi papa ni wagume chet saka ya mimi siso ni nyuranga di pamusau padahal tidak di pamusau aku nabaza siso ni nyuranga di pamusau. Ana utari zawa kwa ni kwa baivi asisiri ni rai utari zawa pam sound banana dizo wait as pam sound ati taka fura nepo nishenda muna idamwe ni wangu wangawa ida kuchiga pata kutisura mwa rati pam sound wait ayo pam sound maka pata zitastere maka wano do paka kapa nano wano wakati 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 as papa sina munu ukati kura utu pam sound maka paka pata zitastere. Zisere iranga di pamsau matangu. Papa sina munu mkazi pamsau. Papa ni warume wakadai wakadai. Kwa kwa mbao wakuna. Kwa kwa mbao wakuna. Musau mkina dozi. Kutuwa sina mkazi. Amai. Apana muna sika tazi. Apana. Iye ni pachangu ndi munu toto tazi. Tufana utikantoe mdari munu. Tisa turite dari. Ngua. Muno za kutaza. Vani, tunufana kusati kupani, tunotaza. Tunufana kusika pa extendi ya ungo kumbira na regiru, ndakataza. Atidi kuyoka plana kutinasi, ntukuta kuno njenga nao. Darari nerari, njenga kena nyari ni. Ndila kutawu na imu zemi. Kana wakoyona matombo matatu kangano. Kana wakoyone sauti kangano. Ameno zimu zambu kuna kuyana. Kana munu no mosa unu mosa. Apana munu asinga chati. Dosa tinoda. Angwena wa munu mkuru anufana kutsuro wa mkuru. Ayikuna kubawa. Ayina mkuru anupata uti. Munu shore kama upenyo. Tineke tisiti wa nukura. Do wa nukura wa nari. Notu kutiti vatati teseba na wiyo. Na wiyo nita yu wana kwa mkuru kwa hiku kwa hiku vila kumizi kwa hiku. Inya hika tisika ni wano ichiko. Murumenya hui hapa mkazi sana mapesa. Varemuro mwenye kumusha. Kosa mangu zo buda mangu ni wanema nipata wanji kipese mchide. Mchituka pata wanji. Zinore. Ede. Vakuma na wamuru kutawura. Iba wamuru kutimakawa na wanipa mata wanji. Ndo wanga auto wedze. Ofutiwa ziti. Come on. Zako wanda inasi.